vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 39 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizongoreurura ndisatiwo ndafa. Zviri nani kuti munhu unge uchireurura mazuva ako ekurarama pano pasi pezuva asati akwana. So mukoma, ndikuda kuti ndinge ndichikuudzaiwo izvo zvakaitika apo pandakarara nabamukuru vangu kuzosvika bamukuru vachizova murume wangu, zvekare nekuzofa kwakazoita ivo sisi vangu. So mukoma, ndakati ndapedza kunyora O level yangu ndokubva ndafoira. Saka sisi vainge vachigara muno muHarare, isusu tainge tichigara kumusha. Saka ndainge ndiine mukomana wangu uyu wandainge ndiinaye. Ndokubva ndazowanikidzwa neimwe shamwari yaamai, tainge tava kuda kutoita bonde. Ipapo ndainge ndichitori musikana ainge achitori akatokwana. Saka uya shamwari yaamai akabva anditora ndokubva atanga kundirova. Saka vabereki vangu vakabva vazotaura nasisi vakabva vati kunoku mwana uyu ava kuita musikanzwa, munofanira kuti munge muchiuya kuzomutora. Ndopandakabva ndazouya paya ndikabva ndazotorwa nasisi nabamukuru. Mukoma, takabva tazotanga kugara tose. Saka nekufambawo kwenguva mukoma, ini nabamukuru takabva tachizotanga kuita zvedu chikudo, tichitambawo chiramu chedu. Saka ipapo nekuda kwekuti ndainge ndava kutozivawo kuti sikarudzi yemunhurume yakaita sei, apa ndisina kana kumbogara ndakasangana nemurume pabonde, ndainge ndichiti paya pakunotamba navo ndaibva ndavabata kudzamara one day patakazongobuda. Saka takati tabuda kudaro, then ivo vakabva vazondipfimba ndokubva ndazovabvuma. Zvino takabva tachizoita bonde, takangoita kabonde ka1 ndokubva ndatoona kutoti ndainge ndatobatira pamuviri. Ivo vakabva vati painge pasitomborina dambudziko, vainge vachida kuti vange vachinditsvakira kumwe kwekugara. So ndakabva ndazotsvakirwa kumwe kwekuti ndinge ndichigara, ndokubva vazonditsvakira mukomana. But mukomana uya wavakanditsvakira ndainge ndisingamudi because chainge chiri chidhakwa uye ainge achiputa fodya. Saka ndakabva ndazomuramba. Ivo vainge vachindichengeta uye nguva zhinji ndainge ndichitongodzoka ndobva ndatongogara pamba pasisi. Zvino godo neruvengo rwakabva rwazopinda mumwoyo mangu mushure mekunge sisi vapiwa motikari nabamukuru. Saka motikari iyoyo bamukuru apo pavakatanga kurara neni, handizivi kuti yainge iri nyaya yekuti vainge vakanyanyisa kunakirwa here neni, but vakabva vati vainge vachida kundipa motikari. But mukoma, after that vakabva vazonopa sisi motikari iya. Zvino ndakabva ndazoti panapa inini sisi ndava kutovagadzira because mumwoyo mangu ndainge ndatova nemamwe mazirudo kwavari ivo bamukuru. Ndava kutozviudza kuti uyu anofanira kuti ange achizotongova murume wangu ndiri ndega. Saka ndakabva ndazotanga kuerana nekamwe kakadzi ako kainge kachitawo zvekutengesa mubhawa. Saka kamukadzi kaikaya iko kakabva kandiudza kuti kainge kachizivana nevanhu vainge vachiita zvekutoroya muraini imomo macho matainge tichigara. Saka one day akabva azongondidaidza akabva ati ndiperekedzewo, ndoda kuti ndinge ndichienda kunotenga muriwo. Takabva tazoenda pamba pevamwe gogo, ndokubva ndatonzwa ava kutoti gogo iyi ishamwari yangu uya wandakakuudzai nezvake. Gogo vaya vakangoseka zvavo but havana kana kumbogara vakataura neni. Usiku hwacho ihwohwo gogo vaya ndakabva ndazovarota. Gogo ava mukoma ndakavarota but vaita zvezvekudongorera nepahwindo vachindikwenya vachizama kuti vange vachindimutsa but vasingade kupeputsa mwana wangu zvekare nekamwe kamwana kasisi vangu kandainge ndirere nako. But mukoma ndakazoti ndamuka, chakandivhundutsa ndechekuti mahwindo ainge akatovharika but ruoko rwagogo vaya rwainge rwakatopinda nepahwindo vachindikwenya kudaro. Apa ndakati ndakatarisa ndikabva ndazoona kuti gogo ivavo vainge vaine mamwe mazinzara ainge akareba sei zvekuti ndakabva ndavhunduka. Ivo vakabva vazondiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichivhunduka. Vakabva vazondisvipira kumeso, vakati vandisvipira kumeso kudaro ndokubva ndazowana zvivindi, ndokubva vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichibuda panze. Mukoma, saka ndakatotora gauni rangu ndokubva ndatopfeka gauni rangu riya. Ndikabva ndati ndava kuda kuenda kudhoo, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichitongobuda panze ende ndaifanira kungovhura dhoo
pose pose pandainge ndichida. Saka mukoma ndakabva ndaita sekunge ndainge ndichivhura dhoo. Mushure mekunge ndafamba ndabva padhuze nemadziro ndikabva ndaita sekunge ndainge ndichivhura dhoo, ndobva ndatoona madziro aya achitovhurika, ndokubva ndatobuda. Ndikabva ndatoona kutoti ivo gogo vaya vainge vaine imbwa dzavo mbiri dzainge dzakaita kunge mapere, uye zvekare vainge vaine kamwe kamunhu kainge kari kadiki diki kainge kaine sikarudzi mbiri, sikarudzi yemunhukadzi yainge iri kumusana, uye zvekare nesikarudzi yemunhurume yainge iri nechepadumbu apa. Ndopa ndakabva ndazoziva kuti ichocho ndo chainge chiri chidhoma chavo chainge chiine simba, even though vainge vaine zvimwe zvidhoma. Saka vakabva vazonditi vainge vachida kundikwidza pane imwe imbwa yavo, but ndokubva ndatya. Vakabva vazondibereka. Mushure mekunge vandibereka ndokubva imwe imbwa yacho yainge yakaita hombe ikabva yagwadama. Ndokubva takwira paya yakabva yatanga kumhanya imbwa iya mukoma, zvekuti ndakasvika pakurutsa because yainge ichimhanya. Ndingatoti mamhanyiro acho ayainge ichiita ingatodarika kana ndege chaiyo. Yakamhanya zvekuti ndakasvika pakurutsa, but pasina kana nguva ndakabva ndatoona kutoti weather yainge yatochinja. Kwatainge tabva kwainge kuchipisa, but kwatainge tava mukoma kwainge kutori nekamwe kamhepo kainge kachitotonhorera. Saka gogo vaya ndopa vakabva vazondiudza kutoti tainge tatodonha muBlantyre, tainge tatova muMalawi. Mukoma ndakabva ndatoshamisika, but ndakatoona kutoti zveshuwa kwatainge tava kunzvimbo kwacho kwainge kutori very different. Ndokubva tazosangana nevamwe varoi uye zvekare nedzimwe hama dzavo, vakabva vandiudza kuti ivo even though vainge vakakurira muZimbabwe but vabereki vavo vainge vachibva kuMalawi. Saka paya ndakabva ndazotemererwa nyora dzandakatemererwa. Vakabva vazoti vane umwe mushonga uyu wavainge vachida kundipa, uye zvekare vainge vachida kundipa mushonga wekuti ivo pankuru pavanenge vachazoudza hama dzavo dzinge dzichizozvigamuchira, zvekare nehama dzangu including sisi vange vachizozvigamuchira kuti ini ndainge ndichazova mukadzi wemurume wavo wechinumber 2. Saka ndakabva ndapiwa mushonga uya, ndikabva ndadzi mushonga iwoyo ndaifanira kuti ndinge ndichiuzora, then ndobva ndaudya. Mushonga iwoyo ndakati ndaudya mukoma ndakabva ndatanga kuridza mere, ndikabva ndatanga kuita tsvina yainge iine ropa. Ndakatoita nguva yakati rebei ndisati ndapora, but takazoti tabva kuya ndainge ndava kupota ndichipiwa mushonga because vakanditi mushonga iwoyo wakaita kunge acid, but kushanda kwawo iwo unoita kuti chose chandinenge ndichida kuti chinge chichiitika chinobva chaitika. Uye zvekare vakabva vanditi uya wavakandizora uye vakabva vati uya wavakati ndinge ndichizora kuface, iwoyo basa rawo ndewekuti munhu kana akangonditarisa anobva atongondinzwira tsitsi, zvekuti kunyange ndikamutadzira anobva angonzwa achingopera power achindinzwira tsitsi. Saka takazoti tadzoka kuZim, gogo vaya vakabva vazoti ndinge ndichizoya kumba kwavo physically mangwana acho. Saka ndakabva ndamukira kumba kwagogo vaya. Ndakati ndasvika kumba kwagogo vaya vakabva vazondiudza kuti mishonga yose iya yandainge ndakapiwa yainge ichida kubhadharwa. Ndikabva ndati zvino ndoibhadhara sei? Vakabva vati uchatoibhadhara nemwana wako. Gogo ava vainge vava kuda kutondidyira mwana wangu. Ndakabva ndatanga kuchema mushure mekunge vandiudza kuti mushonga uyu wainge wakatoenda ukatonogara mumatumbu mangu. Saka inini kana ndainge ndichazoramba kuvabhadhara mushonga uya waizotanga kudya matumbu angu zvishoma nezvishoma. Ndakangoramba ndichingochema. Ndikabva ndati ko sisi vangu hazviite here kuti munge muchingovadya? Ivo vakabva vati ya zvinoita. Saka ndokuzotoisa kwandakabva ndazoitawo sisi vangu pachijana, uye zvekare ndokuzojoiniswawo kwandakazoitwa izvozvi zvekuroya. Zvino sisi vangu mukoma ndakabva ndazopiwa mushonga. Saka mushonga uyu ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiukuya kuya. Mushure mekunge ndaukuya kuya mazuva acho iwayo ndainge ndigerepo pamba pasisi. Saka usiku hwoga hwoga ndainge ndiine umwe mushonga uyu wandaiti kana mwana wangu nemwana wasisi pavanenge varara paya ndaibva ndazotora mishonga iya ndobva ndatanga kuupfungaidza. Ndaitanga ndaupfungaidza muspare bedroom imomo matairara. Kana ndapedza ndaibva ndazotora chizen'e chiya because ndaita zvekupfungaidza pachizen'e. Ndobva ndachizotanga manje kufamba nacho chizen'e chechiya ndichiupfungaidza marooms ose
then ndaizopedzisira nepabedroom raivo sisi. Saka ndaingogadzika chizenge chiya pasi, then hutsi huya hobva wazotanga kupinda mubedroom mavo, ende vaibva vazorara vose zvekuti ndaita zvose zvandainge ndichida. Saka ndaiti kana ndapedza kudaro ndaibva ndazodzokera kuspare bedroom kuya ndainge ndiine hari iyo yandaichengetera pasi pemubhedha. Ndaiti kana ndatora hari iya ndobva ndazoisa mvura muhari muya nekuti mainge muine mushonga uya wandainge ndakakuya. Saka ndaibva ndazotora syringe ndobva ndazoenda ndobva ndatanga manje kufidha ivo sisi, ndichivafidha mushonga uya. Izvi ndaizviita physically, but panguva iyoyo nekuda kwekuti ndinenge ndafungaidzira mushonga uya hakuna kana aimbomuka, vanhu vose vaitoita sekunge vanhu vafa. Then ndaiti kana ndapedza kudaro ndobva ndachizotora manje drink, ndobva ndakweva zvekare drink riya nesyringe riya, ndobva ndazotanga kuvafidha ndichiitira kuti pavanenge vazomuka ivo vasazonzwa kuti mumukanwa mavo umu munenge muchivava mushonga. Ndakazviita mukomanashi kwemazuva iwo anokwana kuita 5. Ndakati ndapedza kudaro sisi vangu vakabva vazotanga kurwara. Sisi vakati vatanga kurwara kudaro ndokubva ndazoudza banguru kuti vaifanira kuti vange vachiendesa sisi kumusha. Sisi ndokubva vazoendeswa kumusha. Inini ndikabva ndaramba, ndikabva ndati mwana wangu mudiki, sisi ava vanenge vakaroyewa chete maybe namama kana kuti nehama yamama. Saka ndikabva ndaramba kuenda kumusha, ndokubva ndazosara muno muHarare. Ivo banguru vakabva vazotorana nehama dzavo vakabva vazoenda vakabva vazonosiya sisi kumusha, but vakabva vazotsvakira sisi musikana webasa. Inini ndokubva ndazosara kuno kuHarare, but ndichisara kuHarare ndakanzi ndinenge ndichibikira vana zvekare nekuvaendesa kuchikoro. Mukomanashi banguru vakangoti vachingodzoka hama dzavo padzakangoenda kudzimba hama dzabanguru dzakangoti dzichingoendawo kumba kwadzo, then nabanguru tikabva tatotanga kutorara tose, uye ndainge ndava kutorara nabanguru mubedroom iyo yainge imbori yasisi. Sisi ndakangoramba ndichingovaitira mhiko ndichivashandisira mishonga. Mimwe mishonga yatakashandisa mukoma, takati nerimwe zuva nagogo neimwe shamwari yavo, apa mukadzi iyeye haungambomufungidziri kuti muroi, anotogara kuBoreldale uko, but ane mamwe maspiritual powers anototyisa, kunyange gogo vaya vainge vachitomutya. Saka akauya ndokubva azonditora, akabva atora zvekare nagogo ndokubva tadriver. Takangoti tati darikei zvishoma paroundabout. Izvi takazviita usiku mukoma ubva azopaka motikari yake. Izvi takazviita mukoma it was almost kuma 1 am. Ainge aine imwe shinda yainge ainayo yainge yakareba. Saka akabva azondibatisa shinda iya, naiyowo ainge akaibata shinda iyoyo, ndokubva azotanga manje kucrossa road, ndokubva tazoiradzika mutara shinda iya, tikabva tangoisiyawo ipapo. Saka gogo vaya vakabva vazondiudza kuti iyi yainge iri mhiko yekuti kunyange zvikanzi kwauya chinengei, sisi vangu havaizombofa, vakadzoka zvekare kuHarare. Kunyange zvainge zvichazonzi ivo sisi vainge vachazopora, but murume wavo haaizombovatendedza kuti vange vachizodzoka zvekare kuHarare. Takangoisiyawo shinda iyoyo, takangoicrossesa road kudaro, then inini ndikabva ndazonzi handaifanira kuti ndinge ndichizocheuka, nekuti kucheuka kwangu then mhiko yacho yaibva yazoparara. Ndozvatakaita ipapo mukoma. Sisi vangu vakazorwara, vakarwara I think for almost 3 years. Sisi vangu vachingorwara apa ivo banguru vainge vava kusatomboenda kunovaona ivo sisi. Iniwo ndainge ndiine mhiko dzekuti ndainge ndisingatendedzwe kuti ndinge ndichizoenda ndichinovaona vari vapenyu, nekuti vaikwanisa kuzopora. Saka zvataingoita ini nabanguru taingotumidzira mari kuna baba naamai vangu. Zvino sisi vakazoti manje zuva ravo rekufa rakati rasvika. Ndakangokaruka mukoma ndatongobvutwa, ndobva ndatoona kutoti ndainge ndatova kumusha, uye ndainge nditori nagogo vaya neshamwari dzavo dzavanoroya nadzo. Ndokubva ndazopiwa banga, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichivhiya sisi. Saka sisi ava ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizovavhiya nenzira dzekuti dzainge dzichazovarwadza, ende kurwadziwa kwavo ndokuzosimbawo kwainge kuchazoitawo mishonga iyo yandainge ndakashandisira banguru. Saka ndakabva ndazobvunza gogo vaya ndikabva ndati imi ndimi munoziva kuti sisi ava ndingavarwadzisa sei, ndoita sei, ndoita vekugura here pahuro apa.
saka gogo vaya vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichidzura chibereko chavo sisi vachiri vapenyu kuitira kuti vange vachirwadziwa. Mukomana She ndakabva ndazopiwa banga riya ndokubva ndatanga manje kucheka sisi. Pose apa ivo sisi vainge vakangobatwa nedzikirira, but pain vainge vachinzwa vachingogomera. This was a few hours before she had passed away. Mukoma ndakabva ndatanga kuvacheka ndichivacheka kudzamara ndazovavhura. Mukoma ndakanzi ndinge ndichiita zvekuvavhura nekusika rudzi uku. Ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita chekudhonza nekuzasi uku. Mukoma ndakachidhonza kusvika chabuda sisi ndokubva vazoshayika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, panotyisa apo pekunzi ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichivadzura kudzura chibereko. Strange things do happen in this world akomana. Zvakangoma hazvo veduwe. Then pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoendawo kuchechi yepostori, ndauyawo nenyaya yangu iyo yandinayo. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices nemiono yavo. So mukomana She ndine umwe murume uyo wandinoshanda naye because handitorina kubasa kwandinoenda. Saka iye zvaanoita ndezvekuti pamba pake panogara pakazara, saka ndinoenda ndichinomubatsira. Saka mukomana She each and every month anotondipawo mari yakatoti one day. Saka zvaizvezvi nekuda kwekuti kumba uko akapedza kuvaka uye zvekare atova nemakombi akawanda, saka akabva azondidana one day akabva ati basa rose iri raMwari ndoda kuti ndinge ndichizorisiya riri mumaoko mako. Ende achiti kana ukabvuma ndinobva ndatotaura nalandlord, then iwewe ndiwe unobva wazotungamirira chechi yangu, because iye ari kuti arikuda kuti ange achienda kunotanga imwe chechi kuzimu kuri kutozorora nekuti aita mari murume uyu. Mukoma handidi kukunyeperai. Zvino akabva azoti tinge tichipinda mumba. Takati tapinda mumba ndokubva taenda kubedroom kwake straight. Akati ndisatya apo paakanditi andei kubedroom kwangu. Takati tasvika kuya mukadzi wake ainge arimo mubedroom, ainge akatogara pamubhedha. Saka mudzimai wacho anotoziva secret because akandeti ainge achida kundiratidza panobva masimba ake. Saka akabva azoburitsa chimwe chigubhu ichi chainge chiri 2 liters cheKingsley, ende mukati mechigubhu imomo ndakabva ndazoona kuti mainge muine mishonga, makwenzi akasiyana siyana, uye zvekare mainge muine gonye iro rainge ririmo. Zvino iye ari kuda kuti ange achindisiyira chigubhu ichi nekuti akanditi gonye racho iro ririmo muchigubhu imomo ndo rinomupa masimba, uye zvekare ndo rinomudanira macustomers. Pamba pake panogara pakazara vanhu vanenge vachida kubatsirwa. Saka ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindipawo miono yavo kuti ndoita sei, ndogamuchira here, because iye akati chipo chaari kuda kutondigamuchidza. Please assist me. Ende ndinokumbirawo kuti mupostewo nyaya yangu nekukasika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo madzibaba ava mucomment section. Naimiko zvazvakangoma hazvo vedweyo. Hanzi masimba avo madzibaba vamwe vacho avo hanzi masimba avo anogara muchigubhu cheKingsley mune gonye ririmo. Zvazvakangoma hazvo vedwe.